wana sekuru wana sekuru wali kuti mwana sekuru right wana sekuru nyeri pana ndiye kuti wana wazukuru pamwe kwa kuti kokere mache ana ono right takati susu pachiwana azviiti kuti titonge mai yavo hama dzake dzisiri chii dzisipo because nyaya yacho yaari kupomerwa inobatawo nemwana sekuru and saka nyaya ireba ndekuti wana wari kuti mai wakazi harovo mukadzi wechikwama indi mai wakabvuma kuti zveshe izvo ndakazvidii ndakazvitaura pakaita incident yakaitwa yekuti wana wakomana wakagowaniswa nengozi kuti uyu ndewe uko uyu ngewangu uyu ngewe ngozi uyu ngewangu saka ndo zviri kunetsa chii wana ndo saka takati wana sekuru chiuya mutitaure wana sekuru wana wazive kuti wana sekuru pana mai apa zvakamira sei sumukai baba Gare pas karna. Puro pandar kudira, dar gomulire gomulire. Bamba dimu kukar sukai. Diru mbuat diru mana? Dimu, anda mau yang makan mira nabe. Dimu loh. Ini maruna tambui. Yang tu yang. Dia kaberekewa ngozi. Saka pa kugara kwedu shuwa mupasha wakazvitambira kuti ashuwa ndinomuda tazogara pakazoberekwa wana awo echisa pakazozi tikudawo wana ndimupasha tikudawo kuti ndizikanawo kuti ndiri jongwe kwanhingi aza okay pakanaka iwe chipika doro lingi nembudzi tikudaidzire upi unosvikiro riya rinobudirwa iya riuya tuarakauya takadaidza svikiro riya rikasvikapo rikamutaurira kuti right iva watiini ndikuda kuti ndizikane kuti ndiri jongwe pani pasanhingi azati okay zvadara kuya auchadi mukadzi here wakabvunzwa auchadi mukadzi here kuti uzosvikire kudai asi kwete asi waguma kubereka here vakati auchadi mukadzi uyu svikiro rakabva rambobuda kunze chichema-chema kupedza wakamunyengera wapinda mumba akazi waguma kubereka here akasi kwete asi ndinoda kuzikanawo kuti ini asi saka mira padara kuya pakabvumba futi ndiye mukoma baba asiri pano vakabvunza kuti iwewe kana uri kubika doro rako unofanira kuuyawo newabereki wako wazive kuti zvatoda kuita zvingei saka vakazouyawo nehama dzake dzikamirira ipapo kubvazi mukomana wapapa newana 4 vazi mukomana mukuru ngwepa ngaendoku umwe wacho tete akabva ati zvimautaura zvinazvivakabvabuda naye vabuda naye chifo vangaati okay zvazvadini zvichienda kuopera zvakadaro saka pavakazosvikira vakabva vandotorana bva vanosvikawo bva vandotorana bva vatosvika kuenda kogarako hapana vakazoteera ba kuteera kwanga vari kuya kuti zvima kudai zviwana mhuri yadini hazvichaita here ivo vanoziva vekuti ndiri pana pamba pano saka hapana vakazodini vakazozviteera nyaya ndinoziva ndekuti pawanawo wengozi ndewapi wemurume avo ndewapi zvakaenda kuita wakazi wekutanga zita ndiani ndena ndikakuri
Wakomana wakazi sati chakangoti kudzipe asi ndopetaka pakabikwa doro racho takatatu kule dokutanga wakazi ngoe kwa kwamba une rudzimu wechi2 ngoe kujongwe wechi3 obvadzo kafutu wechi4 obvaenda futu ndo wana wakagoyo omwe wacho wanga wasati wadi wanga wasati wabere papa ndo zvakamboenda ombogumira ipapo kuwakwetambo dini kwetaita ipapo kana paine zvichazongeza hapo so paine zvichazoda kuzotaurika futi zvinozotaurika futi pamberi kana paine mhuri inenge yapo saka so dzakasvika panguva yekuti takuchiti mhuriya yakuramba kuti vanhuwe chiuya izvo tichigadzirise urongwa hwedu hweya wakasosiyiwa panzira hweya mhuri yese yakatanga kuramba zvekuti anga ari matemo nezvibhakera kuti tikwanise kuunganidza mhuri iyoyi ikwanise kuungana saka yadaro pese makore tiripunga takamboenda kwachief Nyamaende tikambouya futi kuti dare remhiruko ndo dare rero ranga riri kutaura maererano neurongwa hwewana kuti tikwanise kudini tikwanise kupedza nyaya idzi handiri mazona asi pese apo wanga wachiramba wese namba wachirisa pano wakabvuma kusvika tambozibva achimbofamba warumbosangana nemaproblem achimbofamba imbozoti zvakamira sei uchifamba udade asi takabva tazosvikawo pakuzondoto isu hatichazvikwanisa paona sekuru apa tadini tagezawo mapo takwana hatichava tapindi pamukati memezviri zvinyaya idzi because pese tadini pese tapinda tazama kumudaidza kuti muuyi asi iyi ngozi iyi yamamuri kuripa newana ndekuti kwani kwabhemba ngepiwo munowaziva ere wana bhemba wakandobuda wari kutoti mudzimu uchitaura kuti ndiro hapana nokuziva saka wakandoti wanawo wanotongwa muno mumusha muno wanawo saka pazvitupa warudaidza kuti chii warudaidza kuti nerufunda ani kumba kwangwango kwejongo kumba kwejongo ndiyosene ndiyorushandisa zvese ndo zvakushandisa kwemudzimu hakuna dambudziko rakaita kuti zvinhu zvisafambe zvakanaka nderekuti shepherd nerufunda zvakataura zvakapana chitsidzo chakapana sekuru nababa paurongwa hwavo ihwohwo hapana wakachifotsora nemazvo wakatobikwa wakatorwa kuro ndininakuiwe gore riri asi zvikora zveshiwana wakatsaurwa zvakaita zvekuzikana vana vakura kudaurora unozouyazve tozokutaura zvekuita zvakaitika isu takura hapana wakazitaura vana sekuru wacho kwendiri hakuna kutaurwa baba wacho kwendiri hakuna kutaurwa saka ngewana kuchipera manje ndoinazoti mwana sekuru koyui baba mumbori papiko ngenhau iyi makanya kamboguma papiko saka waisaupera ndidini manje ndikataiva zvinetsa iyo zvimwana wangu vakubudirwa ngezvinhu futi zvekumba kwenyana sekuru ndara iwo uiziya ine muripo kangozi yachibera mabhazi amusoda kupotsoreka pagadzirisa apa kuti panake saka chiendai muripo wese bhoramba rudini wese watonditsamwira saka inini kuzoya kuno kuti inini kwekuchazerera handidini mhuri yopera inini washo kurwara mwana wabudirwa saka kuchaenda handisina mwana wabudirwa ari kuti chii wandara ngezvekwana sekuru kuti wakataura ngemuferi ini ndakabvunza ibhozi mwana uyo wakanga arurwa kuti ndakaupa kunyanga kwabva aenda kudiwa ino vanodaidziruvanaina vandasvika mwana ari pamadhiripi achafambi mwana wakasonyarira kana ndisaitozviziva ndinozvima kwazoti ndakazokumbira kuti mwana wamawariaita chimutorai tiende naye paumba pemunogara pacho ndofuma ini ndombodzoka kudi naye kumusa kwakuda kudai mazina wakasonga kudai kwaushandisa spoon inini wacho bushi nemudzima yangu ini kwakutekekura paproblem mazina kwauisa tuporeti mvura kwazonenge pasipo kwadauzoti chizvo kwauzobuda manje ndobvunzwa kuzi iwe wachidada kuti mvura iyi ndochibvunza ndiwani wendakazokupiwa kani ndiani kazingatodzove kumba da kutobuda kumba iko nhasi pano apararika
uyo ndasvika asitaura wanzi 3 days asikurya izvi yaipiko ndove ndakavandazvinosvika kunaana sekuru ndio nhau iripo ini hapana zvindoziva baba namba iyo ndio nhau dziripo chitaura izvekui auonezakati ungaunganidzane ndibude kutenditaura kuti unganidzana paito vana sekuru wese navana baba wese vaunganidzana chava chabuda kuti makanditsitsika makaya mukadzi mukadzi kwai ndoda futi umwe mukadzi ini vanakavati baba vana sekuru inini pamwana wangu inini hapana chindoziva zvinogadzirisana imuri 2 tezvara nani namukwavo ava vakabva vandotukana kuti baba navana sekuru ipopo hapana chakagadziriswa ba mumashure macho rufu wangu wemwana imi vanhu vemidutiko apo mapfirana apa wamusani kusvika nanhasi hapana vanombonyatsawirirana ba wese hazvinoti tezvara zvinoti mubaba zvinoti tete kana uyo akatofa mhare wangu akatofa baba akusvikipo pana sebe bhuzi wakabva watotukana musi wachino saka ini kwekwenda handisina basa kamuri kuvandaura kwabomberwa kuti chendakatadza kana paino zvindakabata nemaoko angu pamusoro namudhasi nyaya dzekuti kanga tinotaura muno morisi nerufunde morisi nerufunde ndoda kuti munhu kanga ari kutaura nyaya wocheta nyaya kwete atiri kwakunyepa ndo zvisikadii ndinotaura nasekuru apaka nezvendakasvikira ndichitora mukadzi uyu andiwo zvaari kutaura mukadzi uyu ndakamutora dhozi muna 81 ngatanga kubereka mukomana wa muna 82 ndabereka mukomana wa akandidaidza inini kuti enda udaidza baba wako taura kuna mukoma wangu inini mwana uyu mwana wedu wabitiswa ngoti uyu ndakaita nhumbu ari kumakwani aita nhumbu ari mumakwake kuya ndondera mukoma wasvika ikasiti ndandinofunde tirumuda morisi ndiri kuda ndikati kune ikoko mukoma kasi wadaidza kukambu kusvike kasi ndiana kambu iwewe mwana wedu utawanane pamwiri andipakweri handina kuramba ndikati pamwiri pamwe kubva ipapo then kusvika mwana uyu aberekwa ndakatsvaka mari yangu mbudzi nemari yangu vatatuma sekuru wangu handadziyamba kubva yanda kobvundira pakambuyi ndoba akataurirwa kuti isusu mwana wedu uri bana apa tine chipango chakauraya baba saka chakauraya baba tatakapatete saka tete ikoko kwautobudirwa akuti vakuya kwautokucha kuna sisi uyu kuti iwe kwamukwatikasi mukadzi wako uri kudiwa taakuchibvisa chikwambo chiya tipe kunani kune munin'ina wacho saka imwimwi kuti madanane uyu nemukundo wedu pamberi apo tikaona munyasa kugarisana zvakanaka mukundo wedu tichazochinja saka inini ndidini ndobva ndauya pamwe saka ndakazoita simba rekuti imwe nasekuru zviroramba zvinondoda ininda waana 5 mundoti tichazochinja urazochinja rini kasi utokuda kuti zvidaroivo takambudzi nenjera unze pano apa tichiona uronga ini ndakaita njera nembudzi ndakatofunga kuti kuda kudini kuda kutokuchaponayo kuti isu takuisa munhu wedu mukadzi wako chidini chitora saka ndakatsvaka njera nembudzi kuendesa kwaari but kutaura kwaakuita apa paakudai ndipo pakabva pakuda kuti ini ndatsvaka njera nembudzi kati raita nditoya nazvo apa saka isusu ndimwabva atobuda ndikati pamwe kuda kuti kasi achitorako mukadzi wako isu takuisa wedu ndo pakatanga tozi iwo zvawatoya udaika wanati autopauriana kupauriana naye kasi newe idi ndingaberekera chikwambo chamakambuyi wana wangu inini ndiye nakambuyi zvikasi ndo zvitatu apo uyu inini 2 uyu 2 ndakabva ndakukashamidzana paya kuti mashure mwacho uyo wakatomboenda mumba kwato akati inini ndakwenda tatonetsana uyu ndiye akatoera kuya kuti baba mai wakwakambuyi zvaakwakambuyika imumwiteera yana sekura kuti kasi uya mutere mutore mukadzi uri kuno ndiye wakatoya kuniteera tikaenda tese nayo kotora uyu ndatomuendesa mumba kwake ngenyaya dzake ndikoziva kwendira izvozvi muri mese titese akazotoberekwa futi vana 8 yatakaberekwa 1 yakashaika pane 7 imi pane ndakamuzwa musangana mukurarama mukurarama mwana wane wakashaika kuchi 8 wacho asi takabata futi ipi ndokambuiti mati wazukuru zvakamira musha wana wewana
wanawe wakororeni wanangu ndio watora podcast wakashika para kushika chizi ndio futi mtimu yacho hii boya futi bado mwanangu uliapo akaibaga itachi ndine ichi chibero ratachia ari kuvesa kuti akaenda kutsika futi munhu wera chibhasha asi kundo chaka ndiro ndoenda futi iko. Alright. So isusu kuti mamudoti nyaya igadziriswe sei? Nyaya yenyu iri paishu yekuti hamunoda kusheya vanhu. Munoda kuona kuti zvara wagadzirise nyaya yavo. Ya ndo nini wadzoke kupromisi yawe kuti wachabvisa chakati ipapo ndopindandi kuti kazi iwe ugara nemukadzi wako asi tichanini ndakazotomuteera mai manje ano aya chikokoko ndakasvika iona ese ndiwangaripa ndikati inini mukadzi ine andatocheda ngoti ndikuona zviri unetsa ndikati basi ndo zvaungataurira dai wakauya kuti tichitaurirana tikatadza kutora mwana wemukomana tichiisa magori mai manje ano apetopinda ndakamuteera saka inini ndizoona kuti zvakupera kukwadzana angu sei anatezvararamba ndikuruka kuti tichachinja atichesa mwana wemukomana isusu pakauraya baba munhu wacho hatikuzivi kuti ngepi amukuzivi kuti ngepi saka musikakuzivisai mwana wemukomana gamucheta kuti ndiyo yaumba yako muchati mukapawe mukadzi wotohwa uenda korohwa mopa uyu wotohwa enda korohwa saka mtimu wacho kwakazoshatirwa ngekutadza mwana wemukomana wane mubvira kuti mwana wedu uyu wetaisaba imwe mwese kameni ndiyo wamushoko ndo zvitimboita muzhinji mutiriko hakuna mutemo wakadaro avhungisa kusina mutemo unoripa ngozi nemwanasikana kana mwanakomana akusi ngozi yakuripwa nemombe mbudzi mari nezvimwe not nemunhu ngozi munototaurirana naye kusvika mawirirana ende ngozi inonzwisisa tataura nengozi dzakawanda dzinotanga dziri kuti dzida munhu kuti nonono mutemo wakuti kusvikira yaiti ora chinipai mombe dzakati ndo zviripo saka nyaya yenyu mimira pekuti svikai pekuti muise musoro pamwe chete uri nyaya iperi noti pekuti muhandirana takaenda kwamukotsa tese naona kambuya wacho tese takahaya bhasi rekwana bhuwai bataenda kwamukotsa njera tasvika kwamukotsa njera tikaziraiti taona mafamba panapa mudzimu unawo baba waiwo vakomana ava kazi mune zvidhoma pamba penyu ndo zvikunya kukwadzana mukotsa njera kazi ndiri kuyamba kwenyu shuwa takaunganidzana tikasvaka mari inokwana 1000 chako saka kotsa njera wabva bamba pawana kambuya pakabatwa zvidhoma 3 yuze kana mafidho makazviona zvidhoma 3 zvikaziraiti tabata zvidhoma izvi imwe muchikwambo tachiona chiri pano shuwa imwe muchibika njera dhuramu ini ndiri kwene masvikiro ako pano apa njira yasaka mbuyo wakati ndine mabhakiti mairi ana usati mobvisa basa kambuyo batotiza baboya wakomana batotiza inini dhiunge kunetseka kwetiri kuita ndini ndakabvisa njera yedhuramu nehafu rakabikwa mukotsa njera wabva auya aya wakomana wako anakambuita tatina wabedzi awa ese akapera kutiza pamba pacho nemhuri yawo yese apena kuti akaendepi mazuva edu racho bataita pfungwe nani namukotsa njera iwe wakomana apena kuti kana mukabvunza kuti mamuriti takaona misha yese kubvira kuti mwono nevana zvese kubatiza kowanhu ari kutiza zvanditi ngozi ita wanga ati unganidzira yetipedze ngozika mukotsa njera akati right inini ndauya pano anakambuya tisaka akomana asisi kuroti achina inini ndakuita ndakuti uyu neuyu unzai jongwe pano ndakugadzira chikwambo ichi kuti chisare chiri pai omo pana kambuyi meno nemishonga yake yakadzire kuere nejongwe kazi inini ndakusiya zviri pano zvichanetsa anakambuyi ngoti apera kutiza imwe mune uyu neuyu tamubvisa kuti chiro chiya hachisipe muliba chakusara pamba pana kambuyi ndo maamiriro akaita ani mukotsa njera bapera kusvikira nanhasi kubva ipapo pane here zviri kunetsa tabva ipapo takabva taenda futi Harare batashu takaenda tiri Sondo tikazobve China nekwamashira mombe ari futi Harare tiri kufambira ngenyaya idzodzi zvikazi tiri kuona shuwa kuti saka mbuyi zvidhoma kwakasara 2 kana mukotsa njera ataura kuti zvidhoma zvakabatwa 3 pechizi 2 zvacho zvoina zvoMozambique ngazvidini ngazviuya ndo zviri kunyawapedza muviri zvikazi tiri kuuya nazvo ana uzomboya nepadoro pacho vakusvikira nhasi bana tashu chimwe chaakataura ikazi iwe ungofanira kuti udini uendese ng'ombe yamai mai uyu akashaika ungofanira kuti uendese ng'ombe pakabatwa paipe soti patashu nepamashaya mombe ndikati ng'ombe haisi chiro chingandinesaba ndingobvisa ndokumusira kuti akazoita
atisatapisa manga kuti tibviseka kuzwana vacho apaka atisingasa kuitirana pa ngezodakutanga tombonyumanizana zvechitoni kuitirana kwacho. Pane pemabvunza avanakasopazisana pemati kubva pakauya baba kukotsa njera pane here zvakazoitika mumashure macho ndo pakashayika wangu mwana ndo pakatsika mukomana wana yakona munhu ngozi yauya itori imwe ndeyakuzototi samukoma maenda uchitoti baba wacho wakanyaya baba wacho akasikarasikwa wakomana wachichaaanawa kuti mukoma izve maionawo zviro baba achipo baba achatambotauri ndizvo ba ini ndakatamubvunza baba kutoti haizvotauri chakusonga chachiti usekuru wacho sekuru kamubuya ndiri baba wacho ndiri mwana ndiri munin'ina kubva apa pese apa tatazvironga tapuwa gwara unokwa mambo Mutaza zvichibva zvazi motsvaka mukotsa njera nyanga itakumupa mbeki mupurisa takapuwa uyu yapo tobva taenda naye ikoko zvakabatwa tigadzirai njera tidini tiuye pamba kana tauya pamba titaridzwe gwara kwakabve kwakabva ngozi ati makorokoto mukoma ndizvo zvaitika izvi right tobva tadini varume tadzoka pamba ngatiite konikondi enjera pakanaka uyu abudisa tugano niyena akati mabhaketi mairi apa mukasha kwacho akati ndinobva mabhaketi mairi kati makorokoto maita basa right tabvisa paya taunganidza paya ndakabva ndadini inini panapa mukoma akati ini ndirikwenda kubasa kanga maunganidza vanamwe handiti tikaunganidza njera ipanapa tochizounganidza futi mari kanga maunganidza munonditaurira ndiri kubasa kupi ndiri kubasa tikati aninu vakomana mwese vakomana vamukoma vanyi wese kati ngatichiunganidze njera iya pakaunganidzwa njera iya taunganidza paya ndakati muduru muswesondo right taonei wanamwe tichione kudaidza mukoma nekuti mhamba iyi inofanira kubikwa mukoma aripo ndiye uchadira semadiriro akaita kupi uko njera yekutanga iyaiyo kuti izobvenganidzwa neiyi pakanaka njera yabiya right takutuma taane mari muhomwe kuti panoda kadodo mari inofanira kunge iripo soki tane takadonera mari kedu tobva tatsveta right tikati hatsoki tatsveta apa kati right iyi njera ike sinzi mukoma asati auya iwe mwana mukomana mukuru mwana iwe chidini chishanu ini ndakwenda kubasa chishanu uchipota uko wodaidza baba auye panogadzirwa njera iyi inobva yazonyipa one time zviri pamwe chete tikati tawirirana bata tikati njera yemukoma iri kumbogo ngaichisara iripo zvingazononoka ngekuti mukoma unonga ada kuenda kubasa tida kuenda kubasa ingachisara yechinyikwa iyo paati kuuya mukoma tobva tazobvingiza nepi neyakagadzira iya yakadira iya yese kuti ifambire pamwe chete right yanikwa payadini yaoma paya kuti basa unoda kuenda kuMozambique Friday pakazosara pichiita imwe pfungwa yakazowa ine vamwe wangu mukwasha avamwe wake obva waita pfungwa imwe nebva wati wanonoka amene uchachiti mande kananga chitatu mande nditozwa mukadzi wako kuti ndatoona unhu watoya nemukadzi wangu kochanzera wakutoti tobika mhamba panapa ndozvaataura saka vadini kaza yatogadzirwa yatoa mumbamo ndikati mumba mupiko akazi wabikira mumba mambuya mayangu wakashayika asi pane pendege petinogara pane mumba yake yakasara ipo iwe wabikira mumba mai mama iwe it's okay ndiri kuuya usataure usadini iwe nyara kamudzimai ndiri kuuya
Fonera nakomana ndize komana ati tandozizwa ndo zvaitika yati batsirana sake bandiri kuya ndasvika papa ndakasvika togara mumba weya handina kubvunza kuti mhamba yadi ndakasvika paina tete wangu katikata shotla reason yakuti ndekuti 1 haina kusunga ndeyekutanga 2 hazvina kuenda as per plan mukwambo akaenda kuenda paina pamberi pana sekuru mukwambo ndobva atongowena kusanjira kuti takotangobika doro motoita sei akutoita kunga ndiari chachi mushamechi ndozvikuti uyu ndozvatakasiya ndipedze kutsanangura ipapo pane musoro wendinoda kuti munyatse kubata ipapo nokuti ambobata ipapo kwakarebawo bati ndinoda kuti ndigangakaa munoona wamwe vanhu vari muno moda kuita honde pari right tadaro kuya wasara uchitobika papa aiwa kundiridzira zikwenyu asi kubvunza kuti anobudisa njera right padaro paya wabika mhamba inyaya ndasvika ndikubvunza kuwazobika mhamba inyaya panapa mukoma asati auya akazi no hati atobika nokuti ndatoona kuti hamusi kudavo ndinobva ndafundikira ndinozotarisa kuti ngatichiite zvamodai ndoda zvinhu zviri positive zvinoita kuti nyaya iite igadzirike. So what it means ndezvokuti tiri kuti isusu pakaperera nyaya handipo nyaya ipota kuti doro rakanzi ribikwe handiti rakabikwa asi rakabikwa vanhu paine makakatanwa rakabikwa zvisiri izvo saka chiripo nechoti doro rinofanira kutanga kubikwa futi chii wachiridha wari kuridha nyaya ndianani waridzi wenyaya wanatezvara garai pasi kwavo wanatezvara ngawatungamire nyaya yani yavo because iyi nyaya haisi yemukwambuva asi imi mwanatezvara chamukuita manje nenyaya yekuti hazvisi kwenyu mwamati mungangoenda kurara mumba kwenyu nevakadzi imi mamaenda kurara mukanga noti vamwe kumba kwavo vari kurara koma jongo akasiyiwa mumusha mavo makazodini majongo jongo yakazidasiya ndipango pana hapana kusara jongo pana taura hapana kusara jongo vakavanzi zvabviswa kuti hazvisiya pana apa jongo yenini ndaandiripo hapana akasiyiwa saka muti baba warunyepa pana munhu ataura ani baba asina kuti jongwe rakasiyiwa tati mukotsanjira akagadzira uyu nejongwe mvura yekuti kazi mudzimu yatakusiya pano jongwe rakatourayiwa harina usara riri kuzwa ba rakatourayiwa pedoko rakaiswa musango kundikotsanjira saka muti mijongwe rakaurairwa mumusha ndobva raenda kuraswa usango saka kuna chakasara mumushonga ipapo ndida make sense kuti muruti jongwe rakaurairwa mumusha ndobva raenda kukanwa usango muruti wakazi uyu nekuyu ndakaenda nawo musango takugadzira zvapenoakasatinanakaenda ndoitwa Kenneth Nerufund ndofunga panhau iri kutaurwa kunzi njera avo vaonazobudisa isusu tichibuditsa handiti yange iri nhau yemakakatwana yekuti avo vakati no isusu hatifaniri kunga tiri kupindaba pane nhau iri kugadzirisa vazukuru avo kubva kumashure kwese kupetakaenda kwana mukotsanjira kwese anga andori makakatwana kusvika tisvike patakazosvika pakuti tamudaidza kuti auya mumusha zvaakatotaura ipopapo kana kubvunza mupurisa wenyu mambo anga aripo akatozwawo achitaura kuti nhau idzi ndogona dzigadzira kuti dzidini dzisvike kuti tisvike pakuti tinogona kuenda kutoripa but vana sekuru vakati isusu hatisuda kudini kuti tiende koripa pakupi ngasvigare zviri pane chii pane hanzvadzi yedu ndo zvakasvika futi pakuti wakabva wazogadzirisa kuti ano fema kugadzirisa nhau yenjera iyi vamwe bva watanga wadhonzerai kupi kumashure vamwe bvetaunganidza ndo zvakatobudisa futi pamari tatiri futi pamberi vamwe vari kudhonzera futi kumashure iye ariyo akatiunza njera
Saka ndozvemuruzwa sekuru arizotaura kuti ndakazosvika doro rakudini rakutangwa. Inhau yekuti isusu tiri kusangana nedambudziko tisu takamhanya kuti no regai tibudise chii? Tibudise mari, tibudise njera kuti zvino zvigadziriswe. Asi manga musina mararamiro ekunotaka doro mushambana sekuru. Ndipo papo ndichiripo papo mapo. Ngepekuti mukotsanjera akapa madheti tiri tese nawo. Izwa ibanga. Kuti mukotsanjera akapa dheti kuti musi wa9. Musi wa9 kobva kwashaya aita action, wanga uri supposed kuita action. And imi mamusikafaniri kuita action because waya wasina kuita action wakuona pekuhwanda napo. Izvo zvakutohwanda kuti chakati isusu tisaitezi because makauya maita zvinhu zvemushambeni. Iwo ngwakagara. Pamusoro. Mirai. Tura yedu. Nyedu tura ndei kuti ichi chigame chikuta mwana waruma. Musaka chichenjera ka. Ndiko kuti wanofunga kuti mimi chinhu chikabva kushikudzoka kuwana wawo kumusha wawo. Saka nyaya yausiri kudawo ndeyekuti hawasi kuda kuti chiri uko chibve. Because waroti chiri nane chigare chiri ikoko. Panoti chikauya kuno chinotambudza isusu because one of their daughters kana muzukuru Chapinda. ndoko chapinda. Saka ndosaka kuti zviri nane kuti doro ngarisabikwe ba. Zvino zvigare zviri kupi? Kwazviri ikoko. Because avo vanhu vanapa angamubva tambobvunza mwana sekuru madhesi makapiwa ndikosatira makapiwa madhesi akapiwa. saka musuwe wapakadheti musuwe makapiwa sei mamuzi Nyaya yakaenda kuita ndeyekuti chakaita kuti vanhu titadze kunge tiri pamwe chete isusu tanga tisiripo takazouya petakasvika zvikazinjira yakudiwa kuti tinge tiri pamwe chete alright. Saka isusu petakanga takuita communication yekuti tiite zvenjera kuti nevakomana vangu vatabatana kuti atano njera idzi yakudini yakudiwa madhesi ayadinakwana Bernard Kambuya tichingori ipapo mangwana acho ndo petakatibva ndakwira kubasa inini wangwa musesono mande yacho zvataura nangusa njera yawo yakatonyikwa and yet samukotsanjera angakati imimi kana mauya nenjera yenyu imimi munochitora njera iyi takadeketera iyeyo neiyi yosangana andiri mazona yasangana yochidini yochienda konyikwa yadeketerwa nemukuru. Saka isusu takasvika isusu petiri kuti njere doro rakutodini doro rakutowamba tikati saka alright ko wazotaura panjera pandiani ndo petahwatanga kutireka kumashure ende tisu tuloga sachi tugasana hawo njera tahwatandodzoka kumashure tese warumeka paropadini paropashata mazona weekend yacho ndo petazwa doro rakutodini doro rakutomwiwa rada kutomwiwa ndo petatoti kana kuchata ura kuoda zabo kwa kuchata ndo ndinanda kuenda kuoda zabo baba uye kuno kuti tange nyaya nawo Mira ndikanga ndikuwadziwa pamusoro ini mumwe naye ari mwana mudiki kuchikoro ndiriwo mwana mudiki mwana 8 svika mwana 8 ndobereka mwana svikatanga ana mukuru magadzisei zviro since inini baba andimusi imimi ndii makandipanga kunetseka zviri kunasisira mondideidza ndisipo ndiri yangu kubasa iyi makwenda konditora kwenda ndiri mwa kundipa mutoro inini mutoro handidi kana mechida kuti tiugare nditore ndiende kumba kwacho kwechakabva chino ichi une munhu wakaurawo ina handidiba tichagadzirisa kusvika hanzadzi yakandisira zamu yakasvika pakufa yakadai kuzvimba gadzirisei zviro ndikambosvikapo ndikambopenga ndiripo pamga ndakufira hangu paneni nekuti mutore murundi pauitiba baba ukasiya ng'ombe dzatiri muhamatora imweni mochengeta ana inyu inini ndotambudzika nechisango right chindirerutsirai ndigare zvakanaka hapana rerutso ndirongotambudzika ndingotambudzika neana hapana kana ungokanda mutsondo hapana ndingotambudzika kusvika nanhasi robi ubva aenda kotswanyiwa ngevhiri vapinda mumota vabva kuita accident mwana womukoma uya wakafa uya futi vaitiita bva taenda kuti kuimacho abva apenga apatori namba panapa hana udaidzanapa naicho abva apenga imimwe mwana wangu wafa pano ndii ndakasimuka ndinitete ndega ndiripo ndatsara baba murudo usumuka mwana waipinda muvhiri tisikamboti chochoba zvadidini
maona zvaite hazviipiba maakutanga zvezvemakaita pana baba acho pana mai kuruma afiripa pana mbuya kambuzi ngatifambe mururama chii chirimbota nzvimbo munanga vanhu mukombohererekawo michonoti chinyi ndakuenda inini toparadzana here ngatiparadzani chansi kudaidza pana robi ndopetakashinga ndopetakazoenda kwamukotsa svika kwamukotsa kuya hata shandwa paya mukoma wabatwawo nezvamwe nazvo ndikamupukuza muzodzi mukoma hazvina basa zvino zvemakatora muchiti handiziya nditi no tiri pano tinokugadzisa kwambo wenyu ari pawo isusu nemhuri dzese toita padoko todzokese chinyi zvino izvi aura mukotsa wakuya kumba togadzira zvemari yekuti mukotsa uye paumba zvino zvagadziswa orai chigadzisa injera zvakanaka wanangu chiita mbiri nemvura ndibatsire iwo ndimukoma uya ayewoni tinomubatsira isu tiri tinorima petiri kudondo tinorima kumabweri kwetinorima tinotorima ise njera iya yaendeswa njera iya mwana uyu wabva wanga ruhwara pandati inini zvendakwira kusiteboford uku kumaprazo ndakwira kusiteboford ine chadzika uko bandazoti mukoma wapi wakumba kwabva ndadzika kumba kuya svikashuwa mukoma uriyo mukoma ndauya mapapi njera makaiona here ndakazviona uraipi mapapi wana wakusara wachidini wechinyika zvakanaka ndakwenda kugeneral ndokune mwana izvozvizvi muzukuru saka ndokwenda kutoenda chisaremeironga kuti zvinhu zvimwe ndakutoronga mwanangu eoni mukombi ndaenda kwamutata kuzodzoka ndabva ndadzokera zvekupi kumaminda kwangu kuya ndizozwe mwana ndakabva ndamutora bva ndati kubva kwandakaita naye kugeneral vandamuendesa futi kwamukotsa ekuendesa kwamukotsa kuya ndibva ndadzoka kumuto mukotsa anobva ati oraiti madheti ndakatarira saka mbuya aya takauya pano kwawatenda mhosva iyoyo pasati pawa kwakudai patauya kwawatenda mhosva iyoyo ese nawakomana mukoma abva atiza futi takana ana iwowa tauya kwawatenda mhosva iyoyo tauzokaumba kuti tichiende kumba kuya kuti zviende kogadziriswa ine ndaiyo mukozondonditaurira ndizotozwa kuti mukotsa watounza munhu wake ungobika uri kubika kwamacheka uri kubika pano pakambuyi pana umweni wacho akauya wari true indandiri kumunda ndikati chitaurira naine wari yacho wana baba wacho akasiya atodinyikisa chini njera asi chendakaona mukoma wanga ari kuzera neana ake ana nenjera yaakaisa imomo wakaisa njera ngeuyu ungohya kunehwa kokomana ndoda kumutaurira chokwadi akomana aya akashata uyu ungocha kunehwa kwakuchisaka muri kuzwa njenje apana zviro tatiri pamwe tese nana mukoma wacho mukoma kutiza kwaakaita wakabva ati inini pendakauya ipopo komutaura kuti njera makaionera mukoma kasi ndakaiona ndopakasara kubatora kombe kwakuti ngemabhodha ngemasosi zvese nechigayo kwakututa kutiza kwenda kumozambiki paari kushandira paakanga iri usoja hwake ikoko ndokwari nanhasi kutiza kwaakaita apana chiri kurongeka ndine nhamo imwe yekuti ndikuda kutomwa mushonga ngedambudziko unetseka ine ndiri kunetseka mambo anoaya wandikuwadza Bwana makapiwa kudara anoyashanda iwanayo chishandire iwanacho azisa chandire iwanana baba Alright, chigarai pasi. Alright. Sikuti isusu. Dzokai kwa mukotsa. Mukotsa auya apedze program yake. Zviri proper. Because nezvamakaita pane chakaita. Because kana mamusipo hapana zvakapana. Hapana chaita kuti njira yemukwasha yakubigwa udzoka kumba kana tezvara. Wana tezvara zvawapo. Hazvina make sense. Hapana zvakaita. Maikwasa kuwana mari yekuiko haya bhazi kutakura vanhu kuenda kuwambutsa njira. Zvamanyo zvimasvika ikukuchiita izvakati
motadza kuzviita saka chamaikumbira mamuda kuvhara kuti kunyepera kunga muri mune shungu kuti nyaya igadziriswa hazvibatsiri because muri kuvhara vanhu vari kunze but imi mukati muri kusafa mushonga wengozi kuiripa hakuna chimwe gadzirisai nyaya iite sei ipere. How do you feel kuti umwe munhu ari kuzi makambozvionepi South African kuti munhu anozi kuzvara ozi uyu ngeyengozi uyu ndiye murume wako uyu ngeyengozi uyu ndiye murume wako uyu ndiye ngozi serious why varume Taiwan serious why ndichasiwa chembere adei ndakamutora mwana mudoko ngozi ngani. All right, no it's okay. Mazwe ndipezwa ramusana rokumbiro hangu inini tesitiriwana vanhu naenda kunzinda baba iyena mukoma iyena unouya musi wesakadhe payanga zvisakadhe iri kunogwa anga atopinda kuti handiri pano tinotini toenda mukuipira una mukoma jaspa saka ndaisa shemu tina kuenda wasariri kana muzvatanowe makutotanga ndokutotanga kwamuti takuisira una mukoma unosira munhu asipo unomusira sei mukoma akasvika akatora iti ini ndangobvisa ndobva ndachisiya chiri mumhepo kuti endapawo mhara ipopa mukoma wati mukosachera chibvise chipupuruke mumhepo pachaenda kogarapo ndipopo as long as chabva modii manje mune masolva problem endai mudaidze mukoma auye paweekend mukoma akauya paweekend mumamagara pasi mumamani pazuva rusa endai mugare pasi zvenyu zvokusitazi ngechandingecha ichachisi chemunhu wani baichi ngechemusha wenyimi mese chinokwanisa kurova mese anzo usafunga kana uri kuenda mpaka kusvika uchiombera uchichaira huko pasi ngozi yada inopfuura kahoko kamurisa madhova ngozi yada inopfuura pahoko dzamurisa mukukomera madhova muruzwa muzvinoda muruzwa mamu musatembe hoko yemurisa bagedhi amuruzwa kana kutemba kayonini kari mhomwe kenywa kayonini kamuna komhomwa akasenzi chinu vakaro kamuna komhomwa mazuva erudo urwa munofamba nomhomwe uri muita zvekuti difenda mudifenda apana zvomuita pa munozwa ikabva uku ngozi ikabva uku yasairirwa kuti enda wotsvaga wese paunoda kutsvaga ikashaya pekugara inotanga kukakadzai mese kusvika maita raiti asati ndamboona vanhu vanoita zvakadai izvi kuti ngozi shaya munhu nemunhu kuweka mukamusi yanhasi 10 yangu yobva yagumbuka kuti achangwani wahira wayaindirisa pozokudya chii chinoitika musi wacho inoona yamunhu ine munhu anova ndiani ndeuyo kana kuti anorwadziwa ndeupi ndeuyo ndiye anorwadziwa ndiani mhuri inonorova uku because iri urwadziwa kuti anorara nemukadzi wake ndeuyo haimboi kwamuri basi hakuna ngozi inochinjana mukadzi nemurume mupenyu hakuna zvakadaro hakuna zvakadaro kuti ngozi inochinjana nhasi ndiri mangwana ndiri kuti wanga uri wakadzi here uri nhasi ndiri kwamaini mangwana ndiri kwamaikuru ngozi haina izvozvo ngozi ikada kuyapota pakati peusiku inouya ikada kuya pakabasikati inouya ikada kuya pakuseni inouya time yakungoda kuyabota iroya yozosvika manje bamba wari konomono wari kuyaporiji iyo yauya da kuyaporiji wari kuchichweji unomonywa munhu kumonyesere munhu musi wesatani kwakuti kwaziabude ngatobude uchibuda muno yamatomutsvaga mukomoni musesarada wemuno ndototuma munhu wako musesarada ariyo mba kuinyata make sure meeting imaita here
mama tolibarizawo kuti mutanga rini dore mutazi mutanga rini muri pamwe zvinhu zvamakazi muiti muri pamwe Saturday mazuva ese taure mudhara wenyu tse Saturday mukadzi siriswa ine mukadzi siriswa ine bambwa siriswa ine wana kuti munofunga vana vanofika sei kuti vana vakagara 45 minutes uyo zoti uyu ndiye ngozi uyu ndiye baba uyu ndiye ngozi uyu ndiye baba uyu ndiye ngozi uyu ngozi isina kutona baba wake ngozi kumba kwenyu yenyu yamunoziva imi matokuwadza marelationships ewanavo because wengozi wachawirana wega wababa wachawirana wega saka nyaya yeugo hadzichaperi how do you feel yangoli wesekuru kuti wana ruyasadza wanoiswa ruyasadza uri patable wari 4 ubva kuti wari 4 wangu ngau 2 awa 2 hawasi wangu ndakandoita hangu ndii ndakaita ndikabatsira asi hawasi wangu unozwa sei jeri iroro ndo ramuri kwangu murume kuti takura Saturday meeting aidzai munhu iyawe Saturday mukuru iye mazuva bamwe kana zvichita kana kumutora Mozambique uri kuri machi mabonda kumozambique vamavhonde pasera panasa umanda padhuza endene mdudu mumutore Saturday ndimumuda Saturday pamba penyu meeting ndichatuma mukomana wangu aweipa kuti muite meeting iyo ipere muite zvamakadzi muite mubvise mutoro wemakaisa pamwana titese asi chandikutaurai kuti hakuna ngozi iri kubviswa pane musikana ichiswa pane umwe mwana musikana ngozi ibvise apo muiripe hakuna ngozi iri kubva apa ichienda pamunhu ba ngozi iri kubva apa moiripa inoitwa motisineri pfume naui taane nguva tichienda kwakambuka tichitaura nezvayo takatomboendeko mai wakazvisunga nechavo ichi ndakazovaona nekwatsu inaui baba mukoma wavo wakatiza sekuru akatiza ari kuti zviro izvi zvakaiswa nababa wavo saka isusu hatisi kukwanisa kuzozvichinjapo kuti tizviise pamwe patinokwanisa kuzozviisa saka ngazvigare zviri ipapo ndosaka ndati musesanaripwa zviri kuda kuti ngozi nayo inoripwa kana yakambobvuma kuti isheye wana inotadza sei kubvuma kuripwa kana yakambobvuma kusheyewa handiti ngozi dzakawanda dzinouya muno mubango inotaura yega kuti inoindiwe kumozambique pakati munoenda pakati mosvika pakati munoona chakati ndingi mobva ipapo kurangidzai pana ndingi muchasvika pane hama dzangu dzakati munoita zvakati tazviita kakawanda muno no it's okay dzakasara oshea ndikomana wangu ari kuuya mupitezvi